nhasi ndiri kuno kuKambuzuma guys. Zuro pataita live stream yedu, vakoma vangu vakabva vati ko iwe chero unozere kuti kuna gogo vari kuKambuzuma, you need to visit gogo vangu avava. Saka nekuti gogo vane situation yavo yavainayo panguva ino, ndikati gogo ava ina handivazivi nezvavo, vanombowanikwa papi chaizvo chaizvo. Ndokubva vati linga linga. Vakoma vangu vaitaura izvi vari kupi, vari kuUK. Ndikati hazvina kushata, ini ndinoinda ndotsvaga. Nhasi ndasvika panapa kuKambuzuma. Gogo vangu ndikaita sei ndikasangana navo, ndikati ava ndinofara chaizvo chaizvo. Saka gogo makadii zvenyu? Vanhu vari kudeka. Sekuru makadii? Ndinofara chaizvo. Tibvadadewo so. Saka uyu handisati ndamuziva kuti anonzi anoi. Unonzi Fandani? Yes, kwani Fandani? Fandani, unoziva Fandani here? Anoimba so. Unoti anoimba chiti chii? Hauchasiye? Saka na uyu zvakare uyu hasi kumuziva, uyu anonzi Chiyedza handitya. Saka gogo chimbotipaiwo kuti zvii zviri kuitika panapa, uye chazvonyanya kukonzeresa kuti tinge zveshuwa takumbirwa kuti tisvike pamuri nderipi rimwe dambudziko ramatambudziko ainyanya kuita kuti isu tinge tichikumbirwa kuti tisvike pano. Matambudziko ari pano ndeekushaya, pamwe tinoshaya chikafu, tigoshaya kana zvekupfeka, mafizi yeyeyu ekuchikoro, rendi chaiyo patinogara pano tinobhadhara rendi, tinokwanisa kuishaya mari yekubhadhara rendi, tigoshaya chekubata chaicho chekuti tobata papi, tinopashaya. Mwana anokwanisa kurwara, uyu anokwanisa kudzingwa kuchikoro, uyu haana kunyora, musikana uyu haana kunyora form 4 kuishaya mari. Iyo mari yekutenga matenisi ndinofunga muri kuona inini. Ndine gumbo ndinokwanisa kushaya, handina kana yekutenga piritsi rekuti ndinwe. Sekuru irova havashandi. Ndinongopiya piya pekuenda ada kuwachirwa ndichinowacha. Ndapiwawo kahupfu kangu takutodya sadza. Mvura inoda kubhadharwa patigere ndipe muridzi wemba, tinoroja, hatina imba. Saka rubetsero rwedu isusu tinototi kana tikawana iyemi vana vari kunze mukatibetserawo, tinozvitenda. Fanike inini ipapa ndaitenda nekuti musuno ndakagashidzwa sadza nemafuta nekebhiji rekubikira vazukuru, zvokuti ndakatendesesa, kutendeseka chaiko kokuti vaita havo pekurara chaipo ndinapo, ndinoroja. Asi manje pakubhadhara marenda nekuchikoro kwekaka kanokwanisa kudzingwawo, fanike masvondo akapera vanga vachidzingwa. Alright. Dzimi mune chibage chirapa makarima? Chibage ndicho chichi. Alright. Ndo ramba kutoti ndo goho renyu iro riri patenderi. Alright. Zvekuti mvura takashaya fetereza. Hatina kuwana fetereza yekuti tiise mvura yakabva yawanda. Alright. Sekuru ndichadzaka zvakare kwamuri gogo. Sekuru pane zvamunoda kutaura here? Ini zvandoda kutaura ndezvekuti ndakabuda basa 1970 1971. Ndabuda basa 71. Ndakambo semunhu andinga nesimba, ndakambotraya kumbomhanya ndichita patemporary pachi. Izvino handichakwanisa. Asi ndine vana vandingangoti vazukuru vangu, ndine vazukuru 7. Nhaika vese hapana ari kushanda, vanouya pano vachidya vachimbowana pokurara norara navo mumba mumwe chete. Nhaika saka zvinhu zvinondiomera zvikuru. Kouya ndine vamwewo mafriends vanotiwo kana ndanyanya yekushupika, vanouyawo vondibatsira, vanouya kuzoona vondibatsira sezvakaita vakabatsira nesuwo, vanouya vobatsira. Ndokubatsirikana kwatiri kuita. Rendi ndoimwe inonyanya kuti shupa, nekuti mari dzemba vanoda mari every kupera kwemwedzi. Ndo zvinonyanya kundinetsa izvozvo.
ndizvozvo. Uye plus kugara kwangu handina kuti kwakaipa, but nyaya iyo yekuti mazukuru vangu vavanzi vana baba vavo vakafanana namai, saka ndozvinhu zvinonyanya kundinetsa. Kana akaita chikoro anoenda kuchikoro, kuti anyore haanyora, handichasenzi. Iye zvino ndine mumwe musikana ari kuita form 3, mwana womwana wangu. Kamba taakuenda muform 4 haachatodi, haachatonyori. Maona zvinhu zvinonyanya kundibaya chaizvo, ndo zvinonyanya kundibaya izvozvo, kuti denda wana kuti vari kuenda kuchikora vapedze chikoro paine umwe aizondiyamurawo. Plus ava vakaenda kunotora chitupa kuvabereki vavo, kunana sekuru, handingati vabereki vavo nekuti vabereka pasina. Dei vana umwe vatora aita mberi nechikoro, ndo shuviro yangu iyoyo. Kana vaita mberi nechikoro, handifungi kuti pano umwe pa7 imba kuti pangashaya umwe angandibatsirawo. Hapana, hapamboshayi. Ndiro dambudziko rangu randinaro. Gogo, muchindiudza kuti mudambondiradza mumba, pane zvimwe zvangu zvandichabvunza, pane zvimwe zvasandahwa zvada kuti munge muchitaurirawo vamwe, asi ndashuwa kuseni. Saka chimbonditaridzaiwo pama muchiti takuratidza kuti apa ndiwo pandinogara apa. Umwe tatizopinde izvoumu gogo. Alright. Alright, gogo goi. Handichaoneki mwanangu. Iyi yanga iri yemufi. Ndeyemufi. Mai vasikana. Saka tokwanisa kugara kunyatsogara zvakanaka. Masofa apera penyu. Ndimomo tinongorara takati vasikana. Tega. Sekuru nevakomana. Imi munovata muno? Ndikuvanzako mwanangu. Ndinovata muno. Vasikana vangani? Vasikana 3. Vasikana 4. Saka munodi munokwidza masofa? Takatojaira. Tokwidza tobva tatenderedza kudai. Mumwe wacho uyu mukuru wacho musikana ndiye akaperekedza mudiki kunotora chitupa kwababa vavo kumusha kwana sekuru. Akaenzana neuyu, vakaenzana neuyu. Uyu nokuti ndewe kuti uyu ana mai yake, uyu ana mai yake, asi vakaenzana. Kuti mukomana agere uko, uyu haasi kunzwa zvakanaka. Ndo vanorara mumba muna sekuru nekaka nemusikana ari kuchikoro, ari kuita form 3, kahanzvadzi keuyu. Vazukuru vandinavo pano vanomboenda havo ava vakaenda kavo, vanombotorwawo natete vaona ndaremerwa. Tete vacho vanombotioni mbonipai kunogoera asikorwa pano, zvekuti ndandine shure kuti ive vaviri ava kuti iyeyu dai angaonawo chekuita kosi, uyu musikana chiedza dai angaona kana anomuitisawo kosi kuti aite yemaoko. Mukomana kana kumuhodhera chinhu zvinhu otengesawo achizviraramisawo. Ndo shuviro yangu nemarendi. Tinogumirwa kushaya. Ipapapa pandazopiwa ndatigumirwa kwakutsokonyera chibage chinyoro ichi kuti kana chaoma tigoenda kupi kuchigari. Ndipo ndakabva ndadeedzwa nanzi gogo yai kunondobva ndapiwa chibage. Musikana mukomana akauya akandipa chibage, tikaenda kuchigai. Ndo sadza ratakudya, tamboita mazuva 2 musingatyi. Tinomborara zvinhu zvakaoma. Ini ndinowacha ndikaona anoda kuwachirwa. Munoita zvemajuti waya? Ndinowacha. Saka muchiwacha muchizowana mari? Iyoyo ukawachira munhu kana akakupa kana kwa 5 years utengawo kanenge shuga. 2 kg yako shuga. Kazhinji tinotenga shuga yeporiji reuyo kuchikoro nemafuta ekubika. Zvimwe zvizhinji zvinongochingoti zvina basa. Rendi yemba nemvura zvinoida kubhadhara. Sekuru havachaendi kubasa. Ndio mamiriro azvo atakaita kudai. Ndokurarama kwedu. Hanzi dzimwe nguva kana iri nguva yekurima munodhiga futi? Tinotoita, ndio mabasa edu kana tinenge tichitoita kuti tiwanewo.
ukaregera kudaro hapana. Samune makwinda namega kana nevazukuru? Ndinoenda nevazukuru. Vazukuru ava manje uyu fanike uyu musikana miri yake haina kunyazobatana, ane asima. Chiedza chiedza anorwara gore rakapera akapinda muhospitari. Inyasha. Inyasha kana muchinzwa ndikati inyasha munongozviziva kuti kana munhu uchinamata Mwari anokunzwira tsitsi zvekuti handaimbofunga kuti angadai nguva dzina aripo. Izvozvi nezuro akasudai makwaya nezuro makaona akarara pasofa aingochema achingoti mudumbu. Ane asima. Anozarirwa zvekuti kunotimba hatiti tiende naye, tinoenda inini nasekuru uyo mukomana. Mukomana akadiwa akapedza fandani yapano kachamwana. Fandani uya pinda. Fandani waziva kuti vanhu vanga vasingazivi kuti ndichaona fandani pano. Fansaudzo but fandani waita sei apapa, waita sei trousi rakaboka kupera wakariboora uchitei zvadakitaura fandani uchiuya ugare pamakumbo unyasondiudza iwe uri gredani wakakura kudai ane madzako iwe fandani saka vanhu kuti vanonga zvichoti fandani kuti fandi imboimba uchiti fandani wanda unoiziva song iyo ko unosvodei fandani iwewe apa futi ndikuzviona zvauri kuita kapa wakabharira juzi keiwewe nhai fandani uri kubvarira juzi keiwe fandani handisi kukutemba uku futi uri kuita competition keiwe fandani nhai fandi sei uri kubvarira majuzi nematrausi rakare fandani iri bho. Saka ndoma muchiti mukaitawo mari icho mowana chikafu chekuti aende nacho kuchikoro. Saka ndiye mudoko izvozvi. Diki nemumwe ari kuhai 1 uyu asi ari kuprimary ndiye uyu. Uyu ndiye ari kuprimary. Ari kusekondari ari kuita form 3 hanzvadzi yake. Saka tongoti vese vazukuru venyu vamunogara navo pano vabereki vavo vese vakashaidza. Alright. Saka imi mudhima tongo vabereki vevazukuru ava. Saka mafizi futi zvese ndini. Ndini ndinotoona kutoti mwana kana akadzingwa kwakutoona kutoti zvadzingwako kunoda mari. Alright. Saka nhasi fandani wadyei kwewe? Wadyei? Nyepa ndachikuona nepahwindo paya. Ungadhiringi nei? Nemaputi. Akachinaka neniona nditori padivi pakwandiona. Haunondiona iri paseri pe pozorasa bhiro pepewa pakamwamwa. Kana ari nomborova makuseni. Hauna here kundiona pepe ndindainonga. Una here mubhekewe? Hauna? Warashaka? Asi uchazviona nagogo ndatokufumura kapa. Iri bho. Achazokuigira pamapeni akawanda ndika. Asi usazorashaka. Unoisa tambo muhuro. Unofamba nayo iri muhuro. Handiti kafandani. Saka wakaita nhamba ndigore rapera. Hauchazivi? Asi zita rangu watombondibvunza here shamwari. Indakukuziva wani. Hauchazivi futi ndonzani? Ndonzi Emeuda. Ita kuti sister Eme. Iri bho. Inga mune vazukuru venyu vakasununguka chaizvo. Alright. Saka ndo mararamo amukuita aya. Tinorarama tichingoitawo maricho. Nasekuru. Alright. Saka ulese anenge ada zvenama inhaler zvezvakufamba sei achida mishonga? Mishonga aiwa asati apa mishonga. Mainhaler acho iwayo wavana kumupa. Vakati iwo akakasirirwa dai aramba achirapwa inopera. Akashandisirwa asati zvakuyekera izvozvo. Asati anongoti mumwe musiwo zvinokwidza zvinonzwa kufema kwaanenge akuita. Timuya naye kuchipatara. Tongoendawo naye. Ko uyu mukomana anga ari kumhiri perodhi yaya ndiari chiizviya? Aiwa uyu hapana chaanacho, uyu hapana chaanoita, haana mari, katina mari. Takati kana tine mari aihodha achitengesa. Kana kuti hazvimakosi. Kana kutrainwa nevamwe pamwe vane makambaniwo ekuti kuvaka kana kuita sei remaoko iri.
uita remaoko uita remaoko hake nokuti pazera racho kuti kudzokera kuchikoro munhu amboita rofa ambobata achibata mari. ane makore mangani yeyu? Takuwa ne makore mangani ze? Ndiye muhombe kune uyu. Uchitera atedzani uyuwo asi mai vakeyo ndivamuona. Aiwa uyu na uyu mai vavo vamwe chete vatedzani. Uyuwo mai vake uyu ndakasiyirwa ari mumuchecho ane gore ne8 months namai yake angori 1 wo ari 1 mumwe wacho musikana ndokusiwa futi ndiye akatanga kusiwa namai ndokubva vauyawo naye ndive mwana wangu mukomana akaenda kuMalawi wo kare kare. Akaenda kuMalawi makore utopfura 20 years. Uyu akaunzwa namai yake uyu achitoberekwa gore ne8 months zvekuti izvozvo uyu haana bhethi. Uyu ari uko uyu anaro asina ndakatoreswa namai vake musikana akazowiwa mai vacho vakamutoresa bhethi tikati aiwa hazvina basa chero mauya naye kumba kwake. Koita sipo musikana ane zera neuyu mai vacho ndo second born yangu. Asi uyu une bhethi. Aiwa uyu akaita raka akazotoreswa namai guru. Mai guru akatozomutesa vachitorwara. Uyu haana uyu. Sanga izvozvo ndaiti ndakamboenda inini zvikanzi mozoti pane munhu akanga ataura achiti akaenda kuMalawi ndikati mukaona baba vacho ngoti kana vachiri vapenyu kana kuti havasi vapenyu vauye vatipe madhetos titorese mwana. Ndikaona zvaramba ndakanga ndatoti ndomutoresa inini ndotoresa ndoti ndewangu komai ndoita sei izvo zvari kuenda hake kuchikoro haana bhethi. Haana bhethi mai yacho vakangosikusiyawo. Ndanzwisisa. Uyu mwana wemwana komana saka mudzimai ndiye akazongoya akasiya mwana ari mucheche vasiyana nemwana wenyu. Saka iye ndivamukutaura kuti vavari vese kuMalawi. Akatouya naye akutoti handichagoni kuchengeta mwana. Chengetai mwana womwana wenyu ane gore ne8 months. Asi uyu mukamukutaura kuMalawi wacho angaenda kare angaenda kare ndokuzongopuhwa mwana uyu ndokuvauya naye. Sanga hatozivi mai yake. Havazivo zvisina baba hatovazivi. Anongona tongomuratidza pamapikicha kofoni nhamba kana kusiya vatomutodzizividze wakaenda kana kumbofungawo kuti mai vari kurarama sei ndiega. Saka pari zvino tingoti ndiega mwana wenyasara ndiye aripo iye wokurovera arova kuMalawi kwacho ikoko zvokuti kutaura kwatiri kuti pamwe asi Malawi atokune imwe nyika hapana anozviziva kuti ariko here kana kuti akuchina munhu. Ko shamwari dzakewo pamwe dzaitamba nadzo. Shamwari dzaitamba nadzo munoti muno mushamwari mwono anotokubvunza kuti mukomana akadii ariko here isu tototi ariko tingagoti kudii nokuti dzimwe nguva unenge wakuona kuti zvikurambazvishaiti zvekutaura kana kushayika kwakaita ana mai vacho haatozivi. Uyu akaenda kumusha uku baba vacho vakatofa gore rakapera akatopinzwa kuchikoro kusvika form 4 nokuti baba vanga vari vapenyu vachibva vafa baba wake mai vanga vangori vafa kare kare. Saka izvozvo haana chikosi kuti anoda kuti anogona kuti adzokorowe hapana mari yacho hapana. Saka manzwa ndati daitoda afanira zvakaita zvachiedza akawana kana kosi yekuita asi mari manje ndopanenge pasina. Uyu mukomana dai kuri kokunzi awana kana iroro mabhiridha kapenda ndiye maoko kamabasa emaoko asi kuti uwane hapana unenge usina mari. Saka kazhinji isusu pana padambudziko redu nderero rechikafu nerendi nemari yechikoro ndio zvatongoshuvira kuti tirarame vava vaendewo kuchikoro nesuwo tichiraramawo paunogara panoda kubhadharwa kupera kwomwedzi waishaya mari ashaya mari ndawacha ndapiwa mari $3 ndaendesa kumvura apiwa $5 matenga chikafu. Saka mashoko ekupedzisira mungataura kuvanhu vanenge vachiona isinowanza kuti mashemarienzi ndiye kuti kudii
inini shure yangu ndiyo yandiri kutaura yekuti yekuchengetwa. Anenge anzwawo zvake kuzvipira kuti andichengete, andiwanisewo mari iyoyo yekubhadhara rendi patigere nekutengawo zvokufuka iwo magumbezi majuice. Tinawo hedu asi senguva yatakunosvikaka asi kunenge kwakutonhora anosakarawo. Tanawo atakatengerwawo naiwo ana mai vevava vakafa vacho. Magumbezi tanawo sekuru vachishanda vaitenga asi manje ane nguvawo saizvozvi uyu kauyu ari kukura anenge achidawo hembe saizvozvi asi mukuona chitirauzi icho chaachidiki. Iye zvinezvi yanguva yekutonhora anoda kuti tekendesa kuchikoro hapana anotenga mari yake neunenge usina. Wawana anzwa tsitsi ati gogo uyai kumunda kwangu waenda nesande chaipa mwedzi mwenguva unorova kuchechika uchienda kumaricho. Asi mwoyo unenge uchida kuti ndaenda kupi ndaenda kuchechi asi manje wakurova nemaricho yekuti ndibetserekane. Tobetserwa nevamwe aposto ndo vanotombotirangarirawo. Munhu waMwari iye anombondirangarira zvokuti ndakashaya kuti Mwari apindira. Mwana achingodzingwa anga achidzingwa ndine chikwereti kuchikoro. Chikoro chemari temi yakapera handina kubhadhara gore rakapera. Fizi yavo inonzi mari anoti kapepa kai kari kupapo Fandani tarisa kapepa kako kapiwa kuchikoro kai. Alright. Aiwa iyi ndo yataibhadhara pakutanga 2019. Haisiriyo kakwaya nako karefu kai. Alright. 2021 ako 100 and something thousand. Mabondi anenge ari mabondi asiriso karipo kakareba so vakatiwo 500 mabondi 500 kwati 5000 mabondi 5000 handiti mabondi mabondi. Oh, iyi 5000 2011 2021 100,000 total 100,000. Zvandotokona kutoiverenga $100,005 ndo yakanyorwa apapo. Saka vaikundi $5 sei isikunzwisisikeni ndemabondi. Alright. Fantaudo. Alright, iyo ndoti saka iyo ina mabhadhara iyi ye 2021 iyi kai yakabhadharwa naaposto. Makatobhadharwa naaposto asi ye last year ndiyo mamusati mapedza. Haina ndiyo iri kunzi 5000 yacho. vakatondibvunza vachitoti gogo mwana kuchikoro ndikati handina mari. Anga akutodzingwa ndokubva vanditi ndichaona kuti ndingazvifambise sei ndobva wangoenda kuchikoro ndobva vamubhadharira. Ndobva vakaudzwa ipapo zvanzi gogo wenyu vamabhadharira vane chikwereti. Ndikati chikwereti chiripo chegore rakapera. Zvanzi vatotaura kuti chinoda kuti mubhadhare. Ndikati mhenu kana tazoitawo maricho kana tazoiwana tongonobhadhara. Kati dambudziko racho tikufungira kuti inenge 500 inenge 5000 hatisazvizivi manje kuti amount yacho chaiyo neiri mari. Maybe amogona kuzotisaritsira pamwe kuti pamwe mari panogona kunge pane munhu anoda kumupedzera chikwereti fantaunzo. Ndichaendako kuchikoro ndinoendako kana mangwana chaiye ndinoendako ndinyorera exactly handiti. So kuti Fandani aendi Fandani noimba here iwe unazotitaurira kaiwe nhai fansinzi chindiudza unoda kuti chii kune vanhu vari kuona chiwe undiudze uda kuti chii chivaudza taura navo zvauri kuda iwewe uda chii uda maswiti
Uda chii? Ndawo matenisi emugumbo, bhutsu dzekuchikoro Namateki. Nechii futi? Uniform yekuchikoro, matracksuit zvese zvidiwa. Mapeni ekuchikoro. Nemabhuku ekuverenga. Kunodiwa mabhuku. Matest book. Anonzi matesti kana matext. Matest. Saka unochitotestewa iwewe. Panda nonondisipana. Panzi kuiwo chiedza kuda kuti chi last words dzako kuvanhu. Ndango nechishuwiro chekuti sezvo zvangu sina kunyora form 4 ndo dangoita kana course zvayo. Uchivatarisa nogona ngondibetserawo mulife mangu nokuti handaunyora form 4. Nguva yechekunyora yakatopfuura 2017 hakakare. Ifanira 2017. Saka ndangosvira kuti akana kosi chayemaoko. Saka chakusona kana kuita sei? Ndowanzoda hangu zvokubika. Unoda kuita mubheko. Unoziva kunzi mubheko. Mubheko unozere. Fansi unozere mubheko. Alright, iri bho. Saka inini what I will do is ndichaposta video yedu vanhu voiona, then nhasi tichange tichitaura zvakare navanhu tichinzwa kuti vachati kudii. Ndichadzoka zvakare ndichikuudzai, ndichakufonerawo ndokuudzai kuti vanhu vanenge vati kudii. Inini handina foni hangu. Hamuna foni? Handina foni. Zvinoreva chiedza uyu ndiye ane foni nasekuru. Mafoni achiedza vanodera chiedza. Laini ndiwo rangu inini. Uya rake chiedza rakatyoka. Saka taitoti kana ndikaona mari tiende kunodii kugadzirisa raini rake. Aite raini rake nechitupa, haana chitupa. Kwakudiwa faindi kuchitupa kuti atore chitupa. Yekuti wakanonoka kutora chitupa saka ifaindi. Hanzi 10 yusa here vanga vachitaura. Kuti achitoti dai tawana mari aende kunotora chitupa ubva atora raini rake iye. Zvinoreva kuti munhu ada kuisira kana kuti eko keshi pana baba nasekuru. Pana sekuru. Inini rangu irika ndakanga ndakatorerwa nasekuru. Saka pavakati havachada malaini 2 rangu ndo pavakabvisa reiko keshi. Saka harina iko keshi. Ndaitoti ndichatenda unodii noregister nezita rangu inini. Alright. Sekuru ndo vanayo. Alright, no problem. Tichangona kuti vachange vachistrechawo ruoko rwavo kana maoko avo vachazvifambisa sei, asi ndipo pano patakagara ndimo zvakare mubedroom munorara gogo nevazukuru vavo zvakare, asi imwe room yandatadzwa pekutanga ndo inovata sekuru navamwewo. Saka tongotaurasa kuti vamwe vachabatsira nezvipi, hatingazivi kuti mumwe unoda kubatsira nechii. Tinozongoona vanhu vati indata chakati kana kuti ngatiitei konde tibude nechakati. Uyezve tisikazoti pachadaiwo hatizozivi kuti extend yerubatsiro ichaguma papi. Zvinogona kuuya zvakawanda kana kuti zvinogona kusadzikiswa zvimwe zvacho, handiti. Saka ndinoda kutaura futi kuti kudii. Aiwa, inini ndo zvandangoshuwira hangu izvozvo zvokuti tikawana mari anotipawo mari yekubhadhara marendi nekutenga. Saizvozvi tapiwa mari yerendi ka tei tisina kana mari yerendi, muridzi wemba anosvika pakuti budisai zvinhu. Kureva kuti makatombobudiswa kare. Takatopengerwa zvokubudiswa izvo ilongo story tikada kutaura. Ndoreva kumashure kwete panapa. Hapana tinenge tingoti makagarawo zvakanaka takagara. Kuti kwamaimbogara kumashure. Ipo pano ndo pataigara kubva makare ndakagara panapa 75. 1975 mungori pano. Ndiri pano ndikazvara mai mukoma wamai uyu mwana wangu wokutanga. Musikana iwa ndikutaura kushayika ndakamuberekera pano. Hatina mboroja kumwe. Asi manje vavana manje vakutora chima. Taitoshandisa imba hombe kubva taburitswa nekushaya mari, sekuru havachaende kubasa. Ndobva tangopiwa 2 ndobva takubhadhara. Aiwa, so ngatigumire zvedu ipapo kuti mugare zvakanaka nevamwe. Saka manzwa ndati ndoshuwira hangu kuti dai nachiwana munhu anotipawo yerendi iyoyo neyechikoro. Ndinototenda Mwari nekuti chikafu ivava vakutuma yavo
vakandipa ndingangotaura pazvakatanga takapiwa grocery zvese chinonzi grocery ndikatenga handivazive vakangondi mukomana ndaimbonamata namai acho kare achibva ngonzwa tsitsi anoziva mafiro akaita vana vangu saka ndobva ngonditi gogo mayeukwawo nemunhu ari kuuk atiti kupei chikafu ndobva ndapiwa tamboita asi ndakuudzaivai kuti takatoita mazuva mairi tisina kudya chibage chiri pashi ndo chachakamira kuti right now ufu hamunawo ukapera makutopinda muchibage ichi saka zvoreva kuti gore parinozonge tinenge tisina chinhu panenge pasina nekuti sadza ndo chikuru tii hatimboiisa pamberi nekuti tee tisina shuga ka ipo pauya chirwere ichi takatombonwa tii yakadaro tichingonwa lemon vazukuru vangu vachitoti gogo muri kunwa tii shuga mazoiwana kupi ndikati aiwa hainwaiwe zodenza fandani uvhaseka anzi munopenga gogo munwa tii isina shuga danda kutoijaira nekuti takajaira tii kuti dzimwe nguva kana tisina hatimboshuvira hedu kuti taishayirei kuti nditi omesere murume wangu kuti shuga tazoishaya sei aiwa tunoita zviripo sanga izvozvo zviripo sanga zvatoshuvira zvihombe zvokuti tawanawo atipowo mari yerendi tabhadhara rendi tawana atipowo mari yemvura tabhadhara mvura yatinoshandisa inombouya izvozvo nhasi iriko towacha handideedzawo ndonowacha ndowanawo $2 ndobhadhara mvura kana ndisina handideedza manje ndovanenge zooma manje unenge ndendaomerwa manje ndakufunga zvevana vakasoenda kare kare wakungoti mwari adarireiko mwari kuti ndishaye so ndozvandoshuvira zvanga mamuchinzwa ndamba mamuchifona muchiti muri kuya mamatondinonokera kuti vari kunonoka kuuya titaurewo pamwe mwana angu ari kuuya uyu anondiraramisawo aiwa zvina kushata tozvitenda gogo saka ndozvese zvatataura nazvo edu muzuva ranhasi tichakubatai zvakare pachikafu chinotevera